Tinokugamuchirai muchirongwa Shona Audio Bible. Tinopfuurira mberi nokuverenga shoko raMwari. Kana musati, dzvanyai subscribe nekabhera ako kuti muudzwe patinokanda chikamu chinotevera. Mavambo chapter 10 kana kuti Genesis chapter 10. Musoro unoti nhoroondo yendudzi. Iyi ndiyo rondedzero yamarudzi aShemu, Hamu naJafeti, vana vaNoa, avo vakaitawo vanakomana mushure memafashamu. Musoro wotizve Jafeti. Vanakomana vaJafeti vanoti Gomeri, Magogi, Madhai, Javhani, Dhubhari, Mesheki naTirasi. Vanakomana vaGomeri vanoti Ashkenaz, Rifati naTogarima. Vanakomana vaJavhani vanoti Erisha, Tashishi, Kitimu naRodhanimi. Kubva kwavari ivava, vanhu vekumahombekombe egungwa vakapararira munyika dzavo nedzimba dzavo pakati pendudzi dzavo, rudzi rumwe nerumwe nomutauro waro. VaHamu. Vanakomana vaHamu vanoti Kushi, Miziraimi, Puti naKenani. Vanakomana vaKushi vanoti Sebha, Havhira, Sabhata, Rama naSabhiteka. Vanakomana vaRahama vanoti Shebha naDhedhani. Kushi akanga ari baba vaNimrodhi, uyo akanga ari murwi ane simba panyika. Akanga ari muvhimi mukuru pamberi paJehovha, ndokusaka zvichinji saNimrodhi, muvhimi mukuru pamberi paJehovha. Maguta okutanga oumambo hwake akanga ari Bhabhironi, Ereki, Akadhi neKarine munyika yeShinari. Achibva munyika iyoyo akaenda kuAsiriya, uko kwaakandovaka Ninivhe, Rehobhoti iri, neKara neResini iri pakati peNinivhe neKara, rinova iro guta guru. Miziraimi akanga ari baba veava: vaRudhi, vaAmani, vaRehabhi, vaNaftuhi, vaPaturusi, vaKasiruhi, kunova ndiko kwakabva vaFiristia navaKafitori. Kenani akanga ari baba veava: Sidhoni dangwe rake, navaHiti, vaJebhusi, vaAmori, vaGirigashi, vaHivhi, vaAriki, vaSini, vaAvhadhi, vaZemari navaHamati. Shure kwaizvozvo dzimba dzavaKenani dzakapararira, uye miganhu yavaKenani yakasvika kuSidhoni, yakananga kuGerari, ikasvikira kuGaza, uyezve yakananga kuSodhomu, Gomora, Adhima neZebhiomi, kusvikira kuRasha. Ava ndivo vanakomana vaHamu nedzimba dzavo, uye nemitauro yavo, nenyika dzavo, nendudzi dzavo. VaShemi. Shemi akaberekawo vanakomana. Mukoma wake akanga ari Jafeti. Shemu akanga ari tateguru wavanakomana vose vaEbheri. Vanakomana vaShemu vaiti Eramu, Ashuri, Afakisadhi, Rudhi naAramu. Vanakomana vaAramu vaiti Uzi, Huri, Tegeri naMesheki. Afakisadhi akanga ari baba vaShera, uye Shera ari baba vaEbheri. Ebheri akaberekerwa vanakomana vaviri. Mumwe ainzi Peregi, nokuti pamazuva ake nyika yakakamurwa. Zita romunun'una wake rainzi Jokitani. Jokitani akanga ari baba veava vanoti Arimodhadhi, Sherefi, Azamavheti, Jera, Hadhoramu, Uzari, Dhikira, Obhari,
Abhimaeri, Sheba, Ofiri, Havhira naJobhabhi. Vose ava vakanga vari vanakomana vaJokitani. Dunhu ravaigara raibva kuMesha rakananga kuSefari, kunyika yezvikomo yokumabvazuva. Ava ndivo vanakomana vaShemu nedzimba dzavo uye nemitauro yavo, munyika dzavo nendudzi dzavo. Idzi ndidzo dzimba dzavanakomana vaNoa maererano nezvizvarwa zvavo pakati pendudzi dzavo. Kubva kuna ava ndudzi dzakapararira pamusoro penyika shure kwamafashamu. Chapter 11. Shongwe yeBhabheri. Zvino nyika yose yakanga ine rurimi rumwe chete nokutaura kwakafanana. Vanhu vakati vachitamira kumabvazuva vakawana bani romuShinari vakagaramo. Vakataurirana vakati, uyai ngatiitei zvidhina tigozvipisa kwazvo. Vakashandisa zvidhina pachinzvimbo chamabwe uye bitumini ikava dhaka ravo. Ipapo vakati, uyai ngatizvivakirei guta reshongwe inosvika kudenga denga, kuti tizviitire mukurumbira uye kuti tirege kupararira panyika yose. Asi Jehovha akaburuka pasi kuti azoona guta reshongwe yavakanga vachivakwa nevanhu. Jehovha akati, kana vanhu ava vava somunhu mumwe vachitaura rurimi rumwe chete, vakatanga kuita izvi, zvino hapana chinhu chavangaronga kuti vachiite chikavaomera. Uyai ngatiburukei tinovapesanisa mutauro wavo kuti varege kunzwisisana. Saka Jehovha akavaparadzira pamusoro penyika yose ipapo, uye vakarega kuvaka guta. Ndokusaka panzvimbo iyo pakanzi Bhabheri, nokuti ipapo Jehovha akapesanisa mutauro wenyika yose. Kubva ipapo Jehovha akavaparadzira pamusoro penyika yose. Kubva kuna Shemu kusvikira kuna Abhurahamu. Verse 10. Iyi ndiyo rondedzero yamarudzi aShemu. Makore 2 mushure kwamafashamu, Shemu paakanga ava namakore 100 ekubereka, akabereka Afakisadhi. Uye shure kwokubereka Afakisadhi, Shemu akararama kwamakore 500 uye akava nevamwe vanakomana nevanasikana. Afakisadhi akati ava nemakore 35 okuberekwa, akabereka Shera. Uye shure kwokubereka kwake Shera, Afakisadhi akararama kwamakore 403 uye akazova nevamwe vanakomana nevanasikana. Shera akati ava nemakore 30 okuberekwa, akabereka Ebheri. Uye shure kwokubereka kwake Ebheri, Shera akararama kwamakore 403 uye akazova nevamwe vanakomana nevanasikana. Ebheri akati ava namakore 34 okuberekwa, akabereka Pereki. Uye shure kwokubereka kwake Pereki, Ebheri akararama kwamakore 430 uye akazova nevamwe vanakomana nevanasikana. Pereki akati ava namakore 30 okuberekwa, akabereka Reu. Uye shure kwokubereka kwake Reu, Pereki akararama kwamakore 220 uye akazova nevamwe vanakomana nevanasikana. Reu akati ava namakore 32 okuberekwa, akabereka Serugi. Uye mushure kwokubereka kwake Serugi, Reu akararama kwamakore 280 uye akazova nevamwe vanakomana nevanasikana. Serugi akati ava namakore 30 okuberekwa, akabereka Nahori. Uye shure kwokubereka kwake Nahori, Serugi akararama kwamakore 200 uye akazova nevamwe vanakomana nevanasikana. Nahori akati ava namakore 20 okuberekwa, akabereka Tera. Uye shure kwokubereka kwake Tera, Nahori akazorarama kwamakore 110 uye akazova nevamwe vanakomana nevanasikana.
Shure kwekunge Nahori ava nemakore 10 okuberekwa, akabereka Abhurahama, Nahori naHarani. Iyi ndiyo rondedzero yevana vaTera. Tera akabereka Abhurahamu, Nahori naHarani, uye Harani akabereka Roti. Baba vake Tera vachiri vapenyu, Harani akafira muUri ravaKedhia munyika yaakaberekerwa. Vose vari vaviri, Abhurahamu naNahori, vakawana. Zita romukadzi waAbhurahamu rainzi Sarai, uye zita romukadzi waNahori rainzi Mirika. Akanga ari mwanasikana waHarani, baba vaMirika naIsaka. Zvino Sarai akanga asingabereki, akanga asina vana. Tera akatora mwanakomana wake Abhurahama, muzukuru wake Roti, mwanakomana waHarani, nomuroora wake Sarai, mukadzi womwanakomana wake Abhurahama, uye akaenda kuUri yavaKadhia pamwe chete kuti vaende kuKenani. Asi vakati vasvika paHarani, vakagara ipapo. Tera akararama kwamakore 205 uye akafira paHarani. Tinokutendai zvikuru nekuteerera kusvika kumagumo. Kana maitirwa zvakanaka, bayai like nekupawo vamwe vateerere. Teererai zvimwe zvikamu mumaplaylist ari pachannel ino.